Mune chinotevera chedzinza urenyu chisingadi kuti imimi inge yakamira zvakanaka imba iyo. Ndombokumbira maporofita kana anonzwa mweya ipapapo ipapapo dare rekudzidza pangu mwana wangu kwete kuti kuchengetedza ndinoda wa maporofita ko timbofambe. Ndiri kuda kuti Asi inini moyo wangu hauna kuchena, ndinoda maporofita 10 kana kuti mumba macho imba yacho hausisimo mumba macho. Ingaita sei ko mwana wenyu usingagoni kutaura? Ingaita sei imba yacho mwana wenyu usina mukanwa? Mukanwa macho handina. Hautori nauna respect kana uchitaura dzeya. Dzeya kana uchitaura. Kana murume wacho ungamira zvakadaro. Handiti munozarondedzera ndikutaura. Ndobvuma here Saka unotaura kuti ishe vanopenga here vano Ndati ndobvuma zvinhu zvandisingazive. Munoona mweya. Handibvumi zvinhu Kuti kwai ndoda hope vanonzwa mweya. Amen. Nyaya yatiri kusvika mukati mekuona musha menyu iri maringe nekupumhana. Zvaita kupumhana kudaro mune urwere uri kutambudza musha. Asi maita urwere uri kutambudza muchava muine nguva yekuti vamwe wenyu wari kufamba wachikana nevanhu vasina mhosva. Munondinzwa? Vamwe wenyu wari kukana newanhu wasina mhosva. Mhaka nechikonzero pane hutenda uri mumusha uri kuitwa maon and off, maon and off. Zviri kusvika mukati mekuti pava paine kushekeka kwedzimba kwewanhu watadze kugara kwakanaka mudzimba kwewanhu watadze kuva waine mishando inobuda paupenyu hwavo. Asi zvinhu zvandiri kusvika mukati mekurondedzera nekuona izvi, muri mapoka nemapoka iye zvino kupinda kwenyu kwamaita pano. Asi chatoda kuti tigadzirise chinodikana kuti chigadziriswe mukati memusha imhepo yatiri kusvika mukati mekuona ine chekuita maringe nemachira, ine chekuita maringe nedoro, ine chekuita maringe nendiro iro raishandiswa rechizi raive riri shawi reuvhimi mumusha. Asi ndasvika mukati mekuona mhepo iyoyo yatsvetwa, haisi kuchasvika mukati mekuti iyo igadziriswe, nekuti tinoona kuti vamwe pane kuramwidzana kutoripo kwekuti sedzinza nemhuri hapana kubatira nekutongera pari pamwe chete. Pakusvika mukati mekuverengwa mukati mamwe makuva evamwe vanhu vasina mhosva vamuri kuzadzikisa mukati menyaya dzenyu, tichisvika mukati mekubata mhepo iyoyi ichada kuita sevanhu vanosvika mukati mekugara pamusoro payo, zvichinonedzera pamusoro pevafi kuti pane vanoda kurifiwa, vanoda kuripiwa vasina kufa zvakanaka. Asi zvichisvika kutaura zvese izvo inenge iri mufungo nokunongedzana imi pachenyu. Soko randinoda kutaurirai, hapana akaromba ba ipopo pachenyu. Ndo soko randinoda kutaurirai nekuti imimi pachenyu muri kupumhana. Hapana akaromba pachenyu apa, asi gadzirisai dambudziko riri kubva kudzinza randiri kutaura iri rezviro zvine chekuita nemachira euvhimi nezviro zvine chekuita nekuti pagore kana pamwedzi mukati memusha maizofanira kuva mechibikwa riri doro raizounganidza vanhu vamwe vari mhemberero pamusoro paizvozvo. Asi ndichitarisa ndikuona pamusoro paizvozvo zvinhu izvi, vamwe vanosvika mukati mekuti hatichagoni kurarama nazvo, kugara nazvo, because isusu hatichazivi kuti zvave zvichisenza chii, zvinogara zviri chii. Pazvinoda kuti zvigadziriswe, pandinotaura ngepekuti warapi wazhinji wanofunga kuti wakaenda wakaisa machira mumataka wapedza dambudziko. Kwete. Zvakafanana neni ndikauraya munhu nhasi, mutemo wemunhu kuti wandauraya ndoisa unoenda kumakuva, asi nguva inokwana ndinobvunzwa kuti kuya kwaundiendesa kuya shamwari kooradzikwa, asina kuda kubvunza pamusoro peupenyu hwangu. Zvinhu zvobva zvatanga kudzoka futi pakunetsa. Ndichireva kuti machira anogona kusvika mukati mekuti aparadzwa but pasina kuva paine nguva yekuti aparadzwa ba zvobva zviine nguva yazvinosvika mukati mekutina nekudzoka zvosvika mukati mekuvhiringidza sekubata kwati kusvika mukati mekuona maifanira kuva mine kunongedzwa pamusoro penyu asi maoko enyu asina chaakatanga. Tiri pamwe chete varume. Zvandiri kutaura zviri kubatika here kana kuti muri kuzviziva here kana kuti hamusi kuzviziva here? Machira ndo atatisingazivi asi zvekungonzwa kunongedzana ndo zvazviripo. Ehe. Machira ayo arimo mumusha. So yatiri kutaura hondo iyoyoyo. Pane imwe miteuro baba yamaakukandirana mamwe ematombo amaakukandirana imimi pachena. Ndanochida munhu ari kurwara wacho auye padyo. Mwana ndiye ari kurwara anova nenguva yaanogwina obva aita nguva yaanochaya obva awa aine nguva yaanosvika mukati mekupindimudza maziso. Ndinoda kubatsira mwana wamai wangu, muende mugare zvakanaka mumusha. Mune vamwe vaprofita vanogoda kubata nhoroondo dzekuputsa misha yevamwe vanhu. Sechikamu chiripo panapa, mune munhu wenyu wamama muchida kuti muda kuona kuti unobatwa here, tinongedze here, ichii here, handizve? Chandiri kuda chinge chitaura zvinhu zviri kukonzeresa zvakuita kunge imimi nda kutaura zvakuita kunge imimi mama zviri kuramwirwa kana kuti dzimwe dzehama dzakutsveta pamusoro peimba yenyu kana makuita sevanhu vari kuregererwa. Hakusi kuregererwaba, asi ndaona matanga musati matarisa chinhu, paita kupotserana kwemazwi makuru asudurutsa dzimwe dzehama dzenyu parudo parudo rwadzo rwadzinofanira kunge muchirwirana imimi pachenyu. Kuzoti ndidaro shangu ndine chinonditambudza kuti ndizopotsere mashoko asina kunaka. Mwana wangu uyu anonzi aswe mumusha mamuno. Chakatanga kutorambwa ndikaradzikwa panze. Ah, ndoda kusvika. Mira, ndiri kusvika. Ndiri kusvika. Mwana abatsirwe Ndiri kusvika. kuwanza mashoko. Wari kutaura. Eh, ndiri kusvika. Uko ndiri kusvika. Ndiri kusvika. Chatiri kuda ndakutanga kuti mwana abatsiridzwa ndi kuti zvinhu zvidini zviite zvakanaka. Mwana zviripo zvekuda kuti anga achibetseredzwa. Eh, muchandotora njera mosanganisa nesauti yematombo njera zviyo mosanganisa nesauti yematombo handiti masanganisa nesauti yematombo mwana ogeza 3 days moa miine mukaka stevia yamuchadziisa for 3 days mechipa mwana achinwa ichidziya kwe 3 days imimi Musha kwenyu kunodikana kuti kubetserwe. Kune hondo dziri kusimudzwa nevanhu vasikafariri kuva muine chinhu chinonzi imba chamungasvika mukati mekuti manongedza kana magara. Mune kutosimudzwa nekunenerwa kwedzimwe hondo kuzi uyo ngaende asi unofanira kuva riri dzimai rechikwambo mosvika mukati mekusevenzeswa nehondo idzodzo. Hondo idzodzo ndodzikusvika mukati mekuteera dzosvika mukati mekuenda kunorwisana pamusoro peimba yenyu. Izvi tichitaura patoda kutaura pamwe pacho ngepekuti pechipiri ngepekuti zvatiri kuona mwana haasi wekuti haasi wemushomba. Ayo amasoko anobuda muri kukanidzana imi kwenyu nekuti muri kupindimudzana uyu akagumbuka uyu akagumbuka. Asi chokwadi chandiri kutaurirai ndo chokwadi chandiri kutaurirai. Endai mugadzirise pamusoro pezviro zvandiri kutaura. Muchapedzisira kutaura shoko randiri kuita pamusoro pehondo iyoyo. Isusu panyaya yatiri kutarisa iyi hatitongi munhu, hatiwengi munhu, asi chiripo tinotarisa nyaya, zvinhu zvobva zvagadziriswa, zvinhu zvoita zvakanaka. Nekuti izvozvi ndichisvika mukati mekutarira awane chigumbu chandiri kuona izvozvi chiri mukati memwoyo mavo, nekuti inini mumusha medu ivo vari kutorwa kuitwa bhinyi, dzakuita kunga dzimwe hama dziri kuvaramwira, dziri kuvatsvetera, dzakusvika mukati mekunongedzwa kuzi pane uroyi hwavari kusairirwa ivo pakugara kwavo. Tiri pamwe chete roro. Ndiri kuti mune chigumbu mukati memwoyo menyu chatoda kuti imimi munofanira kuchinura dzimwe mhuri dziri pano kuti muve muri chiro chimwe chete. Pachigumbu chandiri kutaura chiri mukati memwoyo ndo chinopedzisa chakusvika mukati mekufunga kuti isusu tiri kuramwidzwana, hama hadzichagoni kutiona. Kana tikati toda kukumbira mvura hapachina kukumbidzana mvura, kana tikati toda kukumbidzana ufa pasina kukumbidzana ufa. Chikonzero chii? Pane uroyi hwamava kusvika mukati mekunongedzana imimi pachenyu husipoba. Ndo zvinhu zvandoda kujekerai. So kudare raMambo Mutasa mauya nenyaya yemwana, mobva mauya nemunhu wamanga muri kuti kuenda kobvunzira kuti uyo ndiye ari kuitisa mwana urwere uye ndiye ari kuitisa vamwe vanhu mari. Ndozvandingofamba ndichibata kwese kwandatogama nemwana wangu. Ndo saka ndichaziva kuti kunyepa here kana kuti aiti inini zvandinoda kuti ndinge ndichita zvandiri kutaurirai chaizvo ndo zvatiri kuona. Musakaniswe, musapesaniswe ba. Ngatirape dambudziko richibva tichitaura kwariri kubva. Mechida kuti murapike mugarisike, teerera zvinhu zvatiri kutaura, zvinokubetseredzai pamusoro pemwana. Ndosaka ndakubvunzai kuti mwana anogwina, mwana anochaya, mwana anorutsa, zvese izvo kuda kuti tigadzirise pamusoro pedambudziko renyu. Saka inini ndiri kuti mumhinduro yamuri kudikanwa, uroyi huripo huri kuzongochitsvagwa in short pamusoro penyaya iyi haupo. Saka mwana yekungorwara uyu ndo pandasvika right, ndo pandasvika mukati mekutaura chinoti mune chinotevera chedzinza urenyu chisingadi kuti inini inge yakamira zvakanaka imba iyo. Ipapo ndimbokumbira maporofita kana anonzwa mweya ka ipapapo ipapapo dare rekudzidza paurwarisa mwana wangu kwete kuti kuchengete. Ndinoda maporofita so timbofambi ndoda kuti nekuti kana chirurwarisa pane mwana wangu chiri huku. Tanga mirai munzwe, handisi kuti handisi kuti ndoda kuti mundibate shona yangu. Ndoda kuti mubate shona yangu. Ndoda kuti mundibate shona. Ah, ndinopika nedzinza. Kana zviri zvekumba kwedu mwana wacho ngafambe. Ah. Chicha achitukwa kuti mwana wangu ndinorwarisa. Ambuya, muri kukurumidza kuita hasha, tererai zvandikuda kutaurirai. Handisi kuti musha menyu rwarisa iyo, asi iri kutevera. Murundizwa? Kutevera kwairi kuita yakusvika mukati mekuisawo confusion. Ndani ndakutsanangudzira zvinhu zviri pachena kuti iri kutevera, not kuti iri kurwarisa uyu. Zviri kutova zviri kuti imimi pachenyu chaicho chaicho munotova mitori nenguva yekutoti mutoshandiwe pamusoro pejambwa reminyama rezvinhu zvakagarana pamusoro peropa renyu zvinosvika mukati mekuti imimi zvoda kuti zvigadziriswe. Zvandiri kutaura ndisi kutaura kuti mwana uri kurwariswa nezvekumusha kwenyu, asi zviri kutevera zvinokanawo kuti wazoenda kopinda mumba sei. Saka tikatanga confusion imimi nedzinza rekwemwana munogona kutiza kana kusiya imba yacho. Saka imimi kana ichida kubatsiridzai terera zvatiri kutaurirai. Chandinotoda mwana wangu afambe. Mwana wangu ndongoda kuti afambe, asi inini moyo wangu hauna kuchena. Ndinoda maporofita 10 kana kuti mumba macho imba yacho hausisimo mumba macho. Ingaita seiko mwana wenyu usingagoni kutaura? Ingaita sei imba yacho mwana wenyu usina mukanwa? Mukanwa macho handina hautorina, hauna respect kana uchitaura zeya zeya kana uchitaura kana murume wacho ungamira zvakadaro. Handiti munozarondedzera handiri kutaura. Ndobvuma zvinhu Saka unotaura kuti ishe vanopenga here vanhu? Ndati ndobvuma zvinhu zvandisingaziye. Munoona mweya. Handibvumi zvinhu Kuti kwai ndoda hobho anonzwa mweya. Hamuna kunzi muroora, hamuna kunzi imi mune mweya. Handina kuti baba, handibvumi zvinhu zvandisingaziye. Chandinotaura panyaya iyi ndikutaura imi matibatsira, taita zvataita ndizvo. Kana ivo vaine Ndinangopedza. Mirai. Ukaona ndakamira panapa ini, ndandikupe pane zvinhu zvekuita makuta. Ndipoka masuku ataura apa. Ataura zvinhu zvakajeka. Havana kupumwa kana kuti vasei. Asi vanzi vanoda kutobatsirwa. Mhepo iri kuuya kwavari. Mhepo hauzivi kuti iri kuuya sei kwauri. Inongouya. Saka unenge uchida kubatsirwa. Ino kana uchiti unoda kubatsirwa, iwe uramba taiwa. Uda maprofiti 10 kana akauya 10 acho ucharamba. Uchangoda futi baba. Izvezvi ofisa pamponedzi ba maprofiti 10 acho ngaauye. Uri kuuyawo izvozvi ndiye anobhadhara. Ngaabudise mari yacho iri kudiwa apa. Kouya umwewa handiti vari kuti awa waiti ba. Vakachiuya futi vamwe uye ngaabhadhare mari yacho. Ehe, uyai ndibhadhare izvozvo. Kunayo zve handiti uri kuti ndiri kuda 10 here 5 vanoteera mumasure meava. Batsirikana mbuya tozvitsveta izvi. Pamusoro iyi. Ndakanomboda zvisina nene. Ini ndofunga muchitaura apo mataura kuti mwana adosha kuti handiti amene ndinurasika here zvokwadi asi mwana adanjera nechii nechii kureva kuti mwana amboshandirwa ndifana kamwana right imi amusati matombozvishandisa makuta kuti aiwa kuita maprofita ten ten one wacho one pachazosvika nine wacho mune mabasa Wani tomboti awa havasi kuita ba. Ari kuda vamwe vari kuuya. Ngavabudisewo 200 vombotsveta apa pouya vamwe vacho vanoteerawo. Ini zvandinokwanisa kunge ndichiita in short, ini ndofunga nyaya yamapindiro angu ngeyemwana nehurombwa nemunhu wamamuchiti hurombwa handiti? Ehe, inini sekutaura kwandoita chikonzero chamapindira mudare raMambo Mutasa, ndiri kutaura ndichiti inini hurombwa hapana, mandizwa? Chechipiri, ndikutaura ndichiti iri iropa renyu, mandizwa? Saka paropa renyu iri kana pakabudawo masoko ekuti uyu haasi mwana wedzinza renyu, makanyangadza. Saka ndiri kutaura kuti iri ichi iropa renyu. Ndochizova ndochiti kune hanzvadzi yangu kunodikana kuti zvibatsirwe zviri kukana zviri kutevera paropa zvino kuti uchagona kupomerwa chausina kuita chawaita, zita rako rinenge richingosvika mukati mekuti imba yako isava iine mufaro kana kugara kwakanaka. Ndo zvinhu zvandiri kutaura, ndo zvigadziriswa. Saka izvi zvatinosvika mukati mekutaura izvi, mukatora 10 ini ndogona kuti esunungukai kuuya mubve mauya munovachinja kuita 10 chinguramba ndakangomira basi. Uyu panongoti pane urombwa, ngatine tinotora tese. Uyu akati pakarombo pakati, ngatine tidini tinoto ivo pava ndikubhadharisiri, ndokuitai for free 10, ndomasunungura kuti tiende waite basa ramuri kuda. Muzina zvakati. Handiti? Hapana urombwa. Unoda kubatsirwa hapana urombwa. 10 wamuri kuda imi because Zvinotaurwa izvozvo kana paine vanhu mungoita for free handibhadhari. Handisi kubhadharisa ba, endei mutori 10 wacho ka, tongoenda. Kana paine munozi muurombwa ka, inini ndinaunyandorwana handisimboshanduka ba. Ende zvandiri kutaura handisi kuchinja ba, musakaniswe ba. Gadzirai dzinza renyu rinake riite zvakanaka, ndo zvinhu zvandiri kutaura chete. Chiri kudikana kuti mwana uyu aite zvakanaka, chiri kudikana kuti imi mugare nyumba yenyu zvakanaka, ndo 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 mhepo dzatiri kutaura dzii. Saka ndinoda kuti zviite zvakanaka hanzvadzi yangu. Kwete kuti kupinda ba. Saka inini ndinongoti vana changamire, ini ndongoti vana changamire, pamhinduro dzezvinhu zvanga zvichidikanwa ndajekesa. Mwana wake munomuziva? Mazvita henyu. Ari apo. Ehe. Andi mamona. Pazvinhu Dai maiziya mune rudo mamusingaiko mona. Inini ndiri kuti pazvinhu ndajekesa. Mwana ngewedzinza renyu, itai zvandataura, mwana afambe aite zvakanaka. Mukadaro akapedza 2 weeks asina kuya, muzonditsvake kuti weshamwari paipai waiti iwe. Mazvita. Mazvita. Chero unoita here zvamataura? Ndione kungasitopuwa zviteerera. Aiwa, vanoenda vanosenzesa. Handiti wati mukaka newini? Nenjera, ehe, munosenzesa zvoita zvakanaka, hapana muroi. Endai. Sote mabhonzo. Ehe, imabhonzo. Endai mogare zvakanaka, muregere kupumhana nekuregera kukaniswa. Zvatsvai muri kuona kuti mambo waona kuti dzokai kwamaifamba kuyaba. Mazvita henyu. Totenda tisu. Saka isusu taikumbira kuchibvunza, tinodzokazve here ka? Ah, mune makona awo purisa wamambo, ndo basa ravo. Tinodzoka here tinotura zvatabva nazvo? Ah, kana madaro matisunungura. Zvagutsa. Aisa guta. Uzaona Oh, wakutogutsikana. Dairai one by one. Ndinoda kuti magutsikana here? Magutsikana here? Magutsikana here? Magutsikana here? Magutsikana here? Ini ndinodzosa kuti patabva kwauri magutsikana zvakawanda nachiremba muremu. Ndine timu vana vangu vamwe nanamai vacho. Inini ndakuti